Rwendo rwaamai vane mwana ane urema irwendo runorwadza nenyaya yekuti kumurera ibasa rakapetwa kaviri. Tinokuchingamidzai muchirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinoitwa Anesu Tasha Mahachi. Nhasi muchirongwa tiri kuStonebridge uku kwatiri kutaura nemukadzi anoitwa Patience Kafodya. Patience Kafodya ane vana 4. Mwana wake wechi3 Joanna akurarama neurema. Mai Joanna vakaziva rini urema hwemwana wavo uye akanga akura sei? Ane 3 months. Ndopa ndakatanga kuziva. Ndaenda naye kuchipatara. Achienda chinotariswa. Achitariswa daro zvanzizvona hatizombona chidambudziko rake riripo. Kati mukati haasi kuona dambudziko rake nenyaya yekuti iye haasi kuita sei haasi kufamba angasingakambairi. Saka ndopa vakati uchiuya naye pure muchiya naye kumaexercise. Ndopa ndakatanga kuenda naye ndokuti aingogara chete. Ndatanga kuenda naye pai achidzidziswa kukambaira. Adzidziswa kukambaira. Kusvika akuita sei akugona ndipo kwabva bhoti boitai sei mbomirai kana tombonda kana ngomira ipapo andazombodzokera futi svikana nhasi. Paakazvarwa mwana uyu hapana chamakaona kana kuti pane zvamakaona mukati uyu akasiyana nevamwe vana? Ini ndakatozozviona yaleti ndopa ndakatozozviona kuti uyu zvasiyana nevamwe vake uyu. Ndokuti vamwe vachona vangu inini vaifamba nofamba nema9 months. Uye mau yake anyanya. Ndokuti paangogara ndipapo hamuvi aite sei. Saka ndopa ndaenda naye kuchipatara. Imi mune vana vangani? Ini ndine vana 4. Uye anga ari wechingani? Ndewechi3. Ndewechi3. Saka madhokota pane zvaakakwanisa here kuzotaura kuti condition yatonyatsoona kuti pamune mwana wenyu ndeiyi? Havana mbotaura. Havana. Tinoziva kuti panyaya idzi vanhu vakasangana nenyaya idzi pachivanhu chedu tinofamba kuda kunzwisisa kuti chii choda kuti makamboita zvekufamba here kana kuti kumboona mapostori kuvhunza kuti chii chikunyatsoti kana kufamba ndainangu pandiri pana ndopinda postori. Asi vanobvira mboita sei vambonditsanangurira. Hapana chavakaona? Hapana chavambonditsanangurira. Ko tiudziye kuti baba vemwana vakazvitambira sei? Baba vemwana vakazvitambira zviri raiti ndokuti ivo havambomusarudza vaite sei vanotomuda kudarika vauchi vamwe vacho. Ko hama dzenyu ndoziva kuti pazvinoitika izvi hama dzimwe dzinogona kutanga kuti izvi zvakabva kumukadzi izvi zvakabva kumurume. Hama dzenyu dzakazvitambira sei? Hama dzangu dzakazvitambirawo zviri raiti ngoti hapana zvekuita sei zvokuita tinongoita sei tinongochengeta. Kusvika pari nanhasi pane paripo pai. Zvaitika izvi mwana maudzonzi hapana condition yava kunyatsoona kuti chii chikunetsa. Chii chamuri kuita kuti muite kuti asaome mutezo nekuti mataura kuti anga asingagoni kana kukambaira? Izvo ndikutaura kuti pandakaenda naye kuchipatara ndopakaitwa sei paiendeswa chinoitwa maexercise kudai aitwa maexercise kudai achidhonzwa makumbo achiitwa senemaoko achidhonzwa zvese. Saka ndopakatanga kuita sei aifamba kuita sei nekukambaira kudai. Saka nhasi muchiri kumuita maexercises? Ndinomuita ndega. Ndinogara nemurume wevana vangu iva. Nevana venyu? Vamwe vana venyu vakuru kwaari ane makore mangani? Umwe wacho ane 29 umwe wacho ane 24. Vari kukubetsera here pakuchengeta munin'ina wavo? Vari kutotamburawo zvavo vanenge vachitogarawo kwacho. Mama mungatitsanangurawo here kuti matambudziko ane mwana ndeapi? Anozvimesa panenge akagara ipapo ndomusumudza ndomuchinja ndomugezesa ndomupa mvura ndomuzora mafuta zvese ndomusumudza pese panenge ari ndinotomusumudza. Kumudyisa notombomudyisa chikafu. Saka mane makore mangani muchimusumudza? Zvino ndine sezvo munhu ane 18 years. Matone 18 years ndichimusumudza. Sekuti achiri mucheche kwamuri? Mucheche kwandiri. Ndoti zvese ndinomuchinja. Saka hamuna here maproblems amatonawo nekuti munoramba muchimusumudza even akura sezvaari? Izvo ndatone dambudziko maoko aya. Anotondirwadza. Semunhu aita sei akurisa. Asi yekuita panenge pasina. Ko
Kutaura anotaura here? Kutaura hatauri. Anongozoti kana kuda mvura. Iwo ukangobatawo kapu iyoyi unobva zita kuda mvura, unobva umupa mvura yekunwa. Akangoona ukangobatawo poto iyeye nechikafu, utozata kuda chikafu, utomisira umupa. Pane mabasa epamba makamudzidzisa here kuti kana uchida kusuka unosuka so, kana kuti kana uchida kutsvaira zveutano kukwanisa kuita pamba, kana kuti hapatorina kana chaanokwanisa kuita? Hapana chaanoita, hakuna, zvese ndinongoita. Ini ndini ndinotsvaira, ndinosuka, ndinochera mvura, ndinobika. Mama, tinoziva kuti condition yemwana iyi makaudzwa nemadhokota kuti iye havasutuza chii chiri kunetsa. Muchiri nechidokwa chekuziva here kuti chiri kunyatsonetsa pamwana chii, kana kuti makangozosvika panzvimbo yekungoti ndakungozvisiya zvakadaro, ndakungotambira zvandakapiwa naMwari? Ndakangozvitambira kungoti zvandakangopiwa naMwari, rega ndingochengeta, ndewangu inini. Chii chakakubetserai kuti mutambire situation iyi? Nekuti tinoona kuti mwana mai zvinovaremera kuti vatambire condition yakadai so. Ndangozviso kuna Mwari kuti Mwari ndimi makandipa, rege nditi ngochengeta. Mama, kunana mama mai vatinotaura navo vanotaura kuti vatambire condition iyi zvinonetsa. Saka ini ndoda kunzwisisa kuti chii chakazoita kuti imimi nemurume wenyu mukwanise kutambira, uye zvakatora nguva yakareba sei kuti mutambire condition yemwana? Inini utaura chokwadi pamberi paMwari, inini handabvira ndabhorasa kana tariro. Kubva pandakatanga kufamba nachienda kuchipatara handina kurasa tariro. Ndangoramba ndinayo tariro yangu nemwana wangu yeyo. Kana zvokuti anzi munhu aiti zvakazoti mwana yemwe kuti itai so, handina mbodaro. Handina, svika pandiri nhasi pano. Varipo vamwe vakatomboya chikupai advice? Vachitaurawo kuti izvi zvinowanika. Vachitaura kuti zvinowanika. Hauzivi Mwari zvanenge akakuitira sei, zvanenge akazviitira. Mune kwamaimboenda here muchisangana nevamwe vanhu, vamwe vakadzi vane vana vane same condition? Ndakatomboenda vaitodedzwa chiti vanhu vekunoku vane vana vakaita sei, vakaremara, tobva tatoenda ikoko. Vobva vatanga kutaura vachidzidzisa. Saka vaMwari mune makangozara vanhu vakaita so. Zvakakubetserai? Zvakabva zvakundiwedzerawo kundibatsirawo kuti zvakakuita sei, zvakangonaka. Pamwe pakatoona kuti pane vamwe vatori nevana vane macondition atori worse. Vamwe vacho unotonyatsoona kuti wangu atori nani pane vamwe. Sekutaura kwaita mai Joanna kuti mukusangana kwavaitana namai vane vana vane urema kwakavabetsera kuti vagamuchire dambudziko remwana. Ngatisangane zvekare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Zuva ramai Joanna rakambomira sei? Vanomuka nguvai voitei? Inini ndinomuka makuseni kuma6. Ndomuka ndotanga kutsvaira panze. Ndapedza kutsvaira panze ndosuka maplate, ndopedza ndotanga kubikira musikana wangu Joanna. Ndapedza kudaro ndosiya ndamupa chikafu, ndobva ndabuda, ndobva ndaenda kugadheni kwangu uko, ndosiya ndamuvharira mumba andimusiye panze. Ndobva ndabuda ndaenda kugadheni, ndobva ndadzoka ndokundoshanda nguva diki, ndobva ndadzoka. Apa pamunoenda kugadheni munenge mamusiya ari kumba? Anenge ari kumba. Saka pamunobva kugadheni munobva maita sei? Ndakabva kugadheni ndosvika ndomutarisa, ndotanga ndamupa mvura yekunwa, ndobva ndatanga kubika chikafu cheanenge dzati chovha anenge amasikati, ndobva ndatanga kubika. Ndapedza kubika ndobva ndasuka maplate angu aya. Ndapedza kusuka maplate ndotanga kumugezesa. Ndapedza kumugezesa ndomuchinja ndomuzora mafuta, ndatopedza kwadoka. Joanna ane shamwari here? Joanna haana shamwari.
shamwari kana ari ega pano anenge achitambira ega, anenge achizvitambira achizvitenderera yadhiyo achitenderera achiita sei yega. Anofarira kutamba nei? Anotamba sei? Zvamunonyatsoona kuti izvi ndo zvinofarira Johanna? Johanna chanonyanya kufarira kutamba makamuridza redhiyo anenge achitamba akagara. Anotamba akagara? Yakagara. Munotombotamba naye here kana achitamba? Aiwa. Anenge achingoita kuti aite sei? Awarairwa. Avarairwa. Alright. Tisanangurirewo kuti imimi matambudziko amukusanganawo saamai nekuda kwekondisheni yaJohanna ndeapi matambudziko amungati ichi neicho zviri kunyanyisa kundiremera nenyaya yekuti mwana wangu ane kondisheni yaanayo? Chikunyanya kundiremera pana Johanna chekuti ezvinozvo hapana chanoita, ndinomupfekedza zvese. Ezvinozvo ndine dambudziko rekuti kana achienda kutoileti handina pekuti ndinotangira, mapampa haana. Ndo rimwe dambudziko rokuita sei ndokundinyanya kundinetsa, rikunyanya kundirwadza mapampa zvekupfeka, zvimwe zvekuita sei toto dambudziko. Mataura kuti mimi baba varipo. Baba vanoenda kubasa here? Havaendi. Saka havaendi, tongobatsirana izvo zvekuita gadheni izvo ndozvatongobatsirana. Ivo achitawo gadheni neuku, ini ndichitawo neuku kuti tione kurarama. Mataura kuti mapamba anonetsa kuwana. Kana musina munoita sei? Mupfekedza mapendi, ndio anomupiwa ndomupfekedza. Mupfekedza mapendi. Ndeapi matambudziko amuri kusangana nawo imimi? Nekuti tinoona kuti dzimwe nguva munenge musina munhu wekumusira. Munoita sei kana muchida kufamba kana kuti muchida kuenda kumapati kana kundufu? Munoita sei? Handiendi, handibudi. Ndinenge nditoripo, handikwanisa kuti ndibude. Ndinotogara naye. Ndotodza kuti handikwanisi kueko kune nyaya yemusikana wangu Johanna. Kosisi vake vanombokubetsera here kumutarisa kana musipo? Pamwe zvimwe nguva munenge muda kumhanya, vanokubetsera here kumutarisa? Sisi vake vanenge vasipo, majana sisi vacho vanenge vasipo. Vanenge vasipo, vanenge vari kudzimba dzavo. Ini ndasara naye. Saka tu vasikana vakuru vakatoroorwa? Vakatoroorwa tu. Mangosara mega naJohanna naKeri. Ndezvipi zvinhu zvamaiti muchikura muda kuita zvokuti zvamakuona kuti ike zvino nekuda kwemwana hamuchakwanisi kuita? Ndaiti vana vangu vakakura vachizviitira zvinhu zvavo zvanenge vachizviitira, ndowana kushandawo chizviitira nemaoko angu, ndoona kuchengeta mhuri yangu, asi ndakazvitadza nenyechi yemuchechi wangu. Ndezvipi basa ramaita musati maenda naJohanna? Basa randaita ini ndaita zvokushanda mubhucha, ndoma ndaishanda ndisati ndaita dambudziko iri. Makaita Johanna mubva matogara pamba makamasiya? Ndakabva ndasiya, ndikatokutarisa hapana. Mama, ndeapi madreams amanga munawo muchikura? Ini handine shure yekuti ndakakura ndaida kuenda kubasa, asi basa ndaida kushanda, ndaida kushanda kuhouse girl. Ndora ndaida kushanda. Asi zvezvi nekuti Johanna ndenyaya yekuti Johanna nezvari zvachona mucheche kuti ndimusiya panondosira. Mama, ndezvipi zvishuwiro zvamunazvo pana Johanna zvamunoti pakati pemwoyo wangu ndinoshuvira kuti mwana wangu azodaiso muupenyu? Zvishuwiro zvandinazvo pamwana wangu ndezvokuti mwana wangu dangowana panenge pari safe, pekuti aone kuita sei, pekuti aonepo pekugara pari safe. Nokuti magariro atakaita hana kuita, ndimumbaona magariro andakaita panapa. Apa sera ndakuti timakuwa ari pasera. Ndizvozvo. Saka ndoshure ichi pane mwana wangu. Munotarisirawo here kuti pada nekufamba kwenguva muchatowanawo mukwasha kubva pana Johanna sokuwana kwamakaita kune ava vatokura vatokudzimba dzavo? Pana Johanna nditarisire. Hamutarisire? Aiwa, nditarisire. Kupakangouya anoti ini ndafarira musikana ndaonesha mukwasha yenyu, munoramba here mama? Unenge wakuti taura, unenge wamupa basa. Tori basa. Munoti basa? Tori basa. Asi rudoka hamungambozivi kuti zvinoenda nepapi. Tori basa pana Johanna. Saka imi muchangoramba mukutarisa kuti mucharamba makamutarisa makore ake ese upenyu hwake? Ndiramba ndakamutarisa. Kana vasikana varipo vanomborerutsawo here mutoro wamunotakura pakurera Johanna? Vanombondibatsira.
Vanogara padhuze? Vanogara padhuze. Vanoti vachiuya vachimbomuonawo vachimbotamba naye. Sezvo mataura kuti Johanna haana shamwari. Aiwa haana. Nokuti kazhinji kana achisira shamwari dzachitera vana vanenge vachitamba vaivai. Vanotiza, vanomutiza. Saka kuroti anenge ari ega anenge achitamba ega. Ko ndoona kuti Johanna haafambi. Ane wheelchair here? Johanna ane wheelchair iri mumba. Munombobuda naye here muchifamba naye kuti ambozivawo nzvimbo nekubvawo? Inombotenderera naye. Ko vanhu vemunharaunda vakagamuchira sei Johanna? Vamwe vanogamuchira, kune vamwe vasingagamuchiri. Kuzosvika kuti ndiwe ndigare panapa kwandaigara inini wanga asingadi kuvaona. Kuno kumunorenta here kana kuti pamba penyu? Kuno kundi pangu. Matambudziko amaisangana nayo kwamaisimbogara ndeapi? Mungatitsanangurewo here? Andaisangana nayo pane patakambogara. Saka vakauya varidzi paseri pedu. Vakauya vakati nhasi budai. Ndakatotambura. Achiti chikonzero ndechekuti chi? Toda kuuya. Pane wada kuuya ipapo. Kusvikana nhasi zvapana vanhu. Hapana vanhu? Hapana. Havana kutaura chokwadi? Havana kutaura chokwadi. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimbonwire mvura tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Semwana ane 18 years, Johanna ari kuenda kuchikoro here? Johanna haende kuchikoro. Akamboenda here kuchikoro? Haana bvira aenda. Nemhaka asingaende kuchikoro? Nemhaka yekuti nezvaari zvachona haagone kutaura. Hapana chaanoita ikoko kuchikoro kwacho. Makambonotsvaga here nzvimbo? Handina kutsvaga, asi nezvaari zvacho ndozvakandipisa kuti nditsvatsvage. Wandasiya. Saka munombobvira matsvaga nzvimbo? Aiwa handina, nenye kuti haagone kutaura. Uye chishuwiro chokuti aende kuchikoro makatozoona kuti hazviiti nekuti hataure. Chamungati chakaitika chingakwanisa kukubetserai pane dambudziko ramunaro naJohanna? Ini chingakwanisa kuitika ndechekuti inini ndakangowanirwa zvokuti nditengese ndichichengeta Johanna ndiri panopamba nepekugara pari safe. Nemhaka muchiti pekugara pari safe, chii chichinyatsoitika pamugara? Pandogara pacho panapa nzvimbo zvayo yekuti unenge wakagara zvako asi nenyepo dambudziko remakuwa iri paseri pedapa. Saka hapasi safe kuti mugare nemwana? Hapasi safe. Zvimwe zvinhu zvamungati zvakaitika zvingakubetserai mukurarama muchikwanisa kugara nemwana wenyu? Zvandingakwanisa kuita ndezvekuti ndoita zvegadheni. Ndikaita zvegadheni ndowana zvekutengesa ndakagara panzvimbo 1 panenge ndakagara ipapo. Ndisingabude. Ndikuda kuti pana Johanna awane zvekupfeka, awane mapamba, awane zvekudya. Murume kaende kubasa, hapana mapisidhobho anoita. Kungogara zvokungoti tungowana kuita sei tingobatsika tiende kumagadheni nepekugara. Plus inini ndinofarira zvokuita zvemugadheni. Johanna anoda zvekupfeka matirauzi zvinodziya nekuti kwakutonhora. Kuti kwakuita sei kwakutonhora.
iye anokambaira Joana. Saka mukuti akawana zvinhu zvinodziya nekuti hembe dzake dzakawanda dziri kupera mukambaira. Dziri kupera nokukambaira mumabvi. Plus mapeace nemake muri kuti hamusi kukwanisa kuwana mapeace job. Nenyaya yekuti ndina Joana. Kuti ndimusiya ari ega hazvibudi. Hamuno here kana vePermanext job munokwanisa kusiyira vachikwanisa kumutarisa imi maenda kunoshanda? Hazvibude. Saka kana muchibuda munosiya maita sei? Ndosiyana mubvunza musamba ndovhara dhoo. Saka achichema kana aiwa achema anenge achingozvitambira ari mumba imo. Hamukwanisa here kumbomusiya nababa pamunenge muchibuda? Kana dzimwe nguva ndichibuda ndinovasiyira ndowadza kuti Joana ndikubuda ndikuya maimai ndikuenda padhuze. Unokwanisa kusara naye zvavo? Unokwanisa kusara naye zvavo. Kune make baba vasiri kukwanisa kuwana mapeace job? Mapeace job achekuti vatsvage vawane vari kumashaya. Vari kutoshaya? Vari kutoshaya. Kugarden uku kwamunoti munoenda kunobudisa mari yakawanda here kana kuti ndezvokungonhonga pano neapo? Hakubudisa mari yakawanda, kunongobudisa apo neapo. Saka munorima chiimi mugarden? Tinorima mavheji. Ndimi munofamba muchimatengesa kana kuti munotsvaga vekuodhesa? Vanhu vanotouya vachitsvaga vekuodha. Ini kuti ndini handikwanisi. Saka munongorima mobva mawana vekuodhesa vanotengesa. Unoziva kuti masituation akadai vana baba vakawanda vanotiza, vanosiya mhuri. Imi muchamuda kutaura pamusoro vana baba vanoita zvinhu zvakadai uye mashoko amuda kutaura pamusoro pemurume wenyu uyo akusapotai nemwana kubva ari mucheche kusvika pari nhasi kunyange ane dambudziko, chii chamungada kutaura? Ini chandokwanisa kutaura ndechekuti murume andogara naye murume ane chido nemwana wake uyu. Hapana pekuti akambotiza akaenda. Paari nhasi ndipo paanenge ari. Saka unonyatsoratidza kuti munhu ane rudo nemwana wake. Vamwe varume vanotiza. Muda kuti pamusoro behavior yakadaro yekuti ukaona kuti mwana ade dambudziko wakutotiza. Vamwe vanotiza vachikusira. Saka uyu wangu anobvira tiza kusvika paari nhasi ane 18 years ndichiri tesi naye nemwana wedu iye. Kune vanhu vemucommunity vamwe vasinganzomataura kuti pamaimbogara makatombonzi budai makazoona kuti mumba hamuna munhu akapinda kunyange manzi budai. Chii chamungada kutaura kune vanhu vasinganzwisise matambudziko akusangana nanamai vane vana ane urema? Matambudziko ndeyekuti iwewe kana une mwana weurema kashoma munhu anokufarira kuti ugare pamusuwo pake payadhi pake hazviite. Saka wega unotonyatsoona situation kuti panapa ndakabatikana nenyaya yemwana uyu. Chamungada kutaura kune vanhu vakadaro chii? Kuti vanogona kudaro asi mangwana zvinogona kusangana newo. Chamungada kungovakurudzira kana chamungada kutaura pamusoro peunhu hwakadaro chii chamungada kutaura? Ini chandoda kutaura ndechekuti munhu kana waona munhu ane mwana akadaro, iwewe usatore kuda kuipirwa nevana vakadaro. Mangwana zvinouya kwauri. Kuuya kwaari kwandiri nini hakusi kuda kwangu. Mwari wazoti zvaanenge akazviitira. Mashoko acho. Mashoko ekurudziro kune ana mai vane mwana vakadai, vamwe vamuita mwana yende wokutanga havasi kuziva kana kuti voita sei. Chamungada kuvakurudzirawo kuti vakwanise kugamuchira situation yavanenge vanayo kana kuti vakwanise kubetsereka padambudziko ravanenge vanavo. Ndeapi mashoko amungada kutaura? Ini mashoko andinoda kutaura ndeyekuti vanhu kana tine vana vakadai tsambira kugamuchira zvese kwete kutanza iwa. Ndokuti kune vamwe vanhu vanouraya nenyaya kuti ndapiwa mwana akaita sei akadai. Saka zvese ndezvekuita sei zvokungogamuchira iwewe kuti Mwari imi ndimi zvamene zvamandipira. Sokutaura kwaita mai Joana kuti mwana chipo chinobva kuna Mwari, uchinge wamupiwa unofanira kumugamuchira kunyange ane urema. Tisangane zvakare musondo rinouya. Zita rangu ndinoitwa Anesita Shamaji.